ndiyo kana vanhu vabadanza anobadanza vanhu kwacho ndongwazi kuti anga titi ari kusvika kuseni idzo pane time pana amuziye baba news mnesa kubera mwana seko zizeze mushi kana chifundisi chimakumisana sekuru kamukati no muri vaombe mumwe yazvese nepakana vanesa ngadoni vachida kubatsirwa mwari kuti chino mwari kuti chino musha zviseko dzana bvo handitika basa ramwari muri bata tiri kufamba navo ende vamwe right zvavo prince right muchatijoinawo kau yenyu inonzi chiko AC zvikuru kungoshumira hatakanongodhenge ndivhure yangu zviite ndaikuona wangwa nepashoni ichitendero ndine pashoni saka nyaya yanga iripo ndeikudaisoka nyaya yamakanzi amai vakatadza kuigwa kane nyaya yekubezerera uyu ndozvaanganyowira kuti saka tangoti tingoti iwe uye futi tingoonesana toita sei because hatingarambichida kutaurwa nezvemadzinza from nowhere handitika tiri vanhu tofanira kugara pasi kana dzinobatanidzwa handitika chokwadi saka nyaya iyoyo ka inoda kutanga kuti tambotanga tavhura magwaro chaiwo magwaro makuita zvekuacc aiwa ndizvo haiwa unofanira kutombosvikawo kamombonzwara tendichishuaifamba hatitika yakazoti hamutende kuchechi kamazano aiwa hatichakubatai zvedu moya pedu aunongotikochipangwatomiedza chinozoa handitika saka aiwa tikavhura mascriptures togona kunyanya kutozopedzachinyaya yekumbezeka ratitangwaita notipabjeti wemanje madii saka ngatitange neshoko ndinofanira kutanga neshoko tozopinda kune dzimwe nyaya jesu anosimudza marombe kubva muguruva mukuzinzwa sekuru sekuru jesu akakubatai sekuru zvinosanduka ka munosimuka sekuru zvokukanganwa nhamo tsana ngatinamatidzana zvino ndazviite tsana shoko ndariverenga makapedza verenga bhaibheri ratsa maona manje dzichiri pfungwa dzekudhara dzatichiri nadzo dzichiri pfungwa dzekudhara dzokuti tichingofunga zvimwe zvinhu asi tikuti simudzwai sekuru chinhu chishotawo ndechekuti musimudzwe ndakasimudzwa sekuru ndakasimudzwa sekuru hasha dzacho chotarisasira pakuparidzira wangonama sekuru inyaya yekuti tinenge tabatwa shoko rinenge rapinda mumunhu hadzisisina zera sekuru kozi kwandiri ndinotonzi baba kuchechi kwandendiri sekuru tsana saka tirikonapatira tinoitiki aiwa tongoti kana tapa shoko hatina zera sekuru unongotaura tinongotaura saka ndo shoko randinaro sekurutinoti musimukewo sekuru muchipa masisters aaaita seimabimbezi saka iyo yakomarapa anokatonza vatengesa imari yegumbezi zaichaurauriporiri transport yemunhu anozoita nawo zvikuripo zvakaramba ndozvatiri kuti panongoda ngonamatwa panokuripo kunoda kuitwa awa iya nyaya yekuti tikudzoko paground like kumushaka kwedu hapana paunganotiona uzvara zvinhu izvo nenyaya iyoyo patinongoda mari mwese yakata $5 hapana mari yekumbesi kakawanda bhozi vazikuresa vangoisa mari manyasina kufamba nemari isina kufamba nemari kunze kwachoko mbava dzachimanesera ziri kuita mazuva ano kwakuchindoona kuti tinotora kumbani kwavo mvura yedu tinotora kumbaotongoeneko kumba apa ndikuti mari yacho ndanga ndisati kumbaka amaita kwangu akuda mira muzukuru ndikudzinenetika ndeikusoma kana uchitaura nevanhu uchisvika pamushanditika wakabva kuvanhu chekutanga inga bhaibheri yandirotanzi kudza baba kuona amai kumazuva weziro kwandii
iwe wauya kwatomu utani mwari anosimudza maronda atinaona pati vanosimudza maronda but iwe tatangada kusumudza Come on, baby.